Kambira pamba ipedara mabukutasi. Pamba ipedara mabukutasi. This is the Chukwani. This is the Chukwani. Kaya bacha batwa nemo. Yani banja batwa nemo. Marani basio. Marani basio. Pamkuri mabukutasi. Mabukuta edasi. Zita nyo chao sizingi. Yawo nenya lentiski. Daga sigo minda na mabongo. Mshire monga yakapire kwa wari wakomana watatu nemsikana wani. Saka baba wangu akarambana na mai muna 2011 mchatoka kutwa naye kuti. Saka mai akazoita kuenda newana wavo vese akasiya nyaya akati wanandikwenda nawo ndotokusira wani dangwe ndiye wako wandikusira. Saka pakabhadhizedo kuti zvanga nomwe mukadzi anomwe musha wechipiri. Musha urikwa ini yayi nomupinda mnere mnono. Yakapinda musi wa18. Saka chii chikunetsa? Yakazoenda kuti patakapedza musi wa18 tsangamire makati nyaya iyi inoda kuti muende kuna surviving spouse wababa mining. Saka chendai mogare pasi naye masabhukonyera maminesi mozonditora kuti wabuda masabhuku anozondundira maminesi kuti yapera sei. Saka zvakandizvo ndo zvakachindira zvakamira. Saka vaninyina havana kuzosvika kuna mainini kuyakwera vakanga vari kungopresa ini ngataure tege ngetaiwa changamira vakati taurai nemhuri yababa iyi. Saka vakaninyina vanoti kumberi uku ndokune chokwadi vakabva vadhisaidha kuti vakutumira tete anga ane 6 months ari kumukwasha wake kwaarusapa vakutumira tete mari yebhazi kati chiuyai mutibatsire nyaya iyi isi tambozama zvaramo. Saka tete vakabva auya anambotaura neni kwauchiti kuenda kwa DC kumhanara kuti inini minda yangu iyoyo ndeyake tete. Saka nyaya yatunza nhasi mudare yaya tete mani. Yatete akuti mani. Tete akuti minda ndeyangu minda yandakasiyiwa nawangu. Tete pakapuhwa minda wana baba wakomana watatu avo tete akaroorwa kwamazani akachata ndikatoperekedza muchato wake. Saka akazodzokawo kuti mushure memakore abva asvikogara vabereki vake vanga vachipo vagara achiri maminda yevabereki nevabereki vake. Saka vakazoenda kufa sekuru nambuya hanzvadzi dzake dzazofawo mumashure. Saka akuti minda iye arikugara minda yababa vake nemusha wababa vake. Isisu ndakasiyiwawo ndibaba vangu akuti minda yangu ndeyake ndo yatiunza nhasi mudare. Tete yanga dzeyababa. Yekutanga munopedza ke. Yekutanga yanga yagumire papo kundendemo. Hamuna kuenda kuna maini. Wanina ndo asingewenda. Makaini. Inini ndakataura nawo kuti ndo nyaya iripo. Wanina vanzi vauye kwamuri. Saka ndakamirira kuti vauye kuzokudaidzai kuti tigare pasi. Saka tatomira takadaro. Saka vakabva vasarudza kuenda kotora tete kuti achinje nyaya. Ende havachanangani neni vakunangana nemunhu wandakapawo munda. Vakusungisa here. Saka nyaya yangu natete ndo yaita kuti tiuye muno mudare. Manini varipo. Manini wakanda ni wamwana. Wale wanini na wabuka mwana. Manini wakamirika wao wana kustendi nyowani ya baba. Yamaikulu ndo yakasiyiwa inini mushure maunga wa mwana wese waenda namai. Saka vakabva vati yo wawako uyu musha wawako inini ndakugara kwamaini. Tete wazvaro. Vari pano. Zvauita wataura kuti munhu ndacho tigarirwa. Musoro ichangamira navanoromukedza waisi ini takabekwa tiri vakomana ponde tini kuswi midhia chidzinzwa saka minda hanga dzangu dzaisina minda minda ngeyevabereki vangu ndotaishiyana risi tibhadhara chibharu kunyaka dzavo minda ngeyevabereki hanzvadzi dzangu dzaisina neminda taitoshiyana nehanzvadzi dzangu tibhadhara risi
kunyakazapa. Saka ndoda dzangu dzakafa. Babangu akafa 79 ndigara navo baba. Mai yangu akafa 2015 ndindagara navo vabereki. Saka hamuna mbororwa baba. Aiwa ndakarohwa ndikadzoka ndapaumba. Ndakarohwa kare. Akarohwa rini? Kare. 76 vandadzokera paumba. 76. Unadzokera Panyakazapa, ndiri panyakazapa paumba pevabereki. Babangu akafa 79 ndindaigara navo baba. Mai yangu akafa 2015 ndindagara namai paumba paumba. Munda ngewabereki wangu uye munda ngewemhuri yese, hausi wemuzukuru wake, munda ngewemhuri. Saka ndipo tiri paumba. Iye haabhadharika nechibharo chazvo. Saka iye wakatengesa munda wabereki wangu, plus munda ngewemhuri. Endi nyaya yedu yakatongwa pano muswa ndimambo mutasa pano muswa 5 yakatongwa pano mambo mutasa. Yakatongwa pano ndimambo mutasa. umaini nochori. yakatongwa mambo achiti Maini noripo. Mambo tiripa. Nyaya payakatongwa pano ndiripo yakanzi endai katina sabhuku kudzunga sabhuku Nyakatsapa kati muchibva pano sabhuku kudzunga chidzinzwa blessing uyu nditete ndiri muneina waCharles ndini ndakatoya kuomangara kuti nyaya payakapinda muswafa saka verdict yakapiwa namambo yakati endai sabhuku kudzunga nasabhuku Nyakatsapa mosheya vanhu vaminda masheya monyora in writing tsamba yacho iri papo takatodzoka yakaika stemba yakanzi stop whatever is happening there iye yuzi vakazi enda waite stop everything iye haana kuda kuostopa ba ane fear yekuzi tipe beg saka izvi zvokuti wazi ndakasiyiwa maindini usina kumborara mumusha machidzidzo maindini uri kureserve ndiko anomhanya kuenda kotaura ndimi surviving spouse kureserve iyi minda iri tindori pamwe chete minda yedu iri pamwe chete minda yeuriswa kuna media ndiye rubhadhara yanga iri muzita ramai wamedia Naume Chidzinzwa ndiye akapedzisira ari kurisa minda ichibva ipapo yobva yazoiswa muna media because indori mumba mawabereki maChidzinzwa saka zvokuti anzi uyo surviving spouse unoyaida kutonga saka verdict yepanapa isu takazoenda kukoti kwaMajor Street kopiwa eviction order yaMutisi tinosungisa Mutisi kuti abve saka wakapiwa eviction order Mutisi haachadiwi paminda akazivisa zvinhu zvako ndopatiri Muri mission memwe ande. imission saka Mutisi akatengesa sei? akatengesa ane mabhogasi sabhuku ake anawo akauya tike wakabhadhara umwe wacho akatodzosa 1000 umwe bhogasi sabhuku wacho wakatodzosa 1000 pane anga ari panapa kupinda padare anozi Nectar ndiye go between waMutisi wakatotora 1000 yakadzoswa nabhogasi sabhuku wakaisa muhomwe isusu we told kuna Mutisi shamwari zvawakaita izvi hazvibvumirwi akadzosa akatora Mutisi akaisa muhomwe akafonera wazi iwe wakapiwa 1000 here Mutisi iwewo Nectar akati anopiwa wakati hanzi ndichatengesa iyo land stand yangu kuti ndidzose go between wake waakapa 1000 uzvi saka uyu akutraya kuda kubuda munyaya parudiwa 1000 yakadzoka paudiwa 3000 saka waakotora kureserve uko kuti wemuti ndini surviving spouse amubatsire ndiye anofanira kumupa 3000 yakudzosa kuti Mutisi abve ngozi Mutisi atorwa shamwari ndikubvisa waya yangu ndakaupa mari yangu uyu haana kana hapana chiruzikana baba autotsvaga utamugate kuti ndobuda nepapi unotora munhu ari kureserve haanamborara iye mainini anogara haanamborara kana usiku humwe chete pamusha ipapo ngozi ndiye surviving spouse takakanira nachitunha isusu mainini ataura murume wakanga akabva akataura kwandi hakusiri kwangu basa ndauto takakanirana wakatunzira mapurisa izvi tikati hatikanirani chitunha torai wakaigawo takapedza nyaya isu isi nyaya yedu verdict yakabva kwaMajor Street Mutisi is not wanted on our land it's our family land ndo pane nyaya kana wachida ngawanapire kuhigh court ndapedza
Zori changamiro. Taura ndiri vana vakati venyazenzwisisa. Problem iri kuitika ndekudaizvo. Vakasara pamba. Uyu blessing apanovaka pake uyu apanovaka pake. But chiri kuitika ndechekuti ava vamwe vari kuti it's our father's property. We have a share mazviri. Asi uyu ari kuramba. Because ava ndinotonyatsoadzwisisa ende ndinotamba navo. Ndicho chokwadi chiripo. Uyu ari kuramba kuti akuti zvese ndikutora. But land yacho ka uyu akanovaka pake chibuda muwatsokora. Uyu avanovaka pake avanovaka pake. Uyu akuti pakasara ndepanga. Because ari kuti vakavaka pavo. Recommend akamuseri. Uyu is selling. Because akatengesera chikoro. That much I know. Not zvekuti aswere chuchu achititendereza. He sold on chikoro. He sold kuna mai anodzimai. Mai mutisi. Pa road chaipo. Pana mai uyu anonzana anochengeta mombe anonzana. Anonzana Maseva. You is lying. Shumba. My question, according to somebody, the agreement of lease, it means that I'm based on more than Let the Methodist. So who should be suing Munatengesa Land Methodist? Who should be suing Munatengesa Land Church? It's the church. Yeah. So you are all improperly before this court. Because the news of Muto Clement is in the church. Because kana mungu sayini for agreement in the church. Iliske. Ende utotola uti. The lesser less to the lessee in an area which has been agreed upon by the parties, not exceeding 85 hectares of the lesser's farm. The leased property aforesaid is referred to in this agreement as the leased property. Period. This agreement shall commence the first day of September 2024 and shall continue for an indefinite period, subject to termination by either party of not less than 6 months written notice, provided only that, notwithstanding termination, termination is here in providing. The lease shall be entitled to remain on the leased property for such period as is reasonably necessary to clear, harvest, and remove his crops. Render. For the purpose of this action, a year shall be calculated from the 1st September in the current year to 31st August in the succeeding year. The render for the leased property shall be at the rate of $40 a year or part thereof, payable in advance. The first of such payment to be made on or before the first day of August, and subsequent payments on or before the 1st of September in each succeeding year, that this agreement is enforced. All payments shall be made to the lesser UMC, to the leaser. I'm not sure, but Muru Vira Chilo Jamusina. Dimurubada. DLS. Eh, so at least the boy used to see some movie. Dimurubada. Sandy was very deal. They are controlling power. Asibaji. Kalen di papo. An agreement made to United Methodist Church was no one violent. United Methodist Authority, Usakato Badarao, Tutokupa 6 months notice, you took this. So I remember that scrap. No party. But we were with someone. Who's over here? Rupas. Padenya. Muru Vira Chilo Jamusina. Não quero mais dizer. Muru quero mission. Sakamuna Mishaba.
muri kurenda muri maroja muri maroja saka maroja ari kuenda dzimba dzidzawo Iruti titese. mutisi ndiye Mutisi ndio wanoita project yakaitaura January. but already procedures is dubious. This is kuitika procedure dubious and illegal because as long as this chick this lease agreement atizi muri joineni ndiye maifanira kuenda kuripota kwaari kuti uyu munhu ari kutengesa ari kutengesa leased land. imamangarirwa sei Because tete as of now munhu ari kubvumidzwa kuti akagara padzimba kuti tete because ndiye akubatana ndeyekaMC saka muno murudei because maifanira kumaenda kumedoisikangomara haiwa mafambiro aita lisi kubva pana sekuru baba vao namai vao varipo. Sekuru kufa kwaakaita munongoziva zvepachivano chedu kuti pana tsvagwa samusha mukomana mukuru ndiye anotambidzwa chi lisi iroro roja mutaurira iwe ukafa uri roja wozi mwana wako ndiye anopiwa first preference kuroja. What do you mean? Kana watofa zvakatotsvagwa rimwe roja unobhadhara ndiye unoteererwa usakatobhadhara mumba uri kuroja unobudiswa urutozwirwa tsitsi natete akadai saka vanhu vanongozi ngatibhadhare saka munhu akasataurwa shamani garai pasi ndinoda kubatsirai. Muri kuendesana kumakoti nechinhu chisiri chenyu. Anofanira kunge ari kuendesa murume uyu for illegal sale of land kukoti United Methodist Church, because United Methodist Church ndiye muridzi weland iyo yamuri kuuya. Because ukaona mucondition, one of the conditions yamakanyorana agreement, lease agreement, iri yekuti if you don't pay $40 dzikudiwa pagore unopiwa 6 months otodzingwa. So it means muridzi weland is there. EMC. Saka anonga rufanira kusungisa munhu for illegal sale of land ndiani? EMC. Imi muri maroja ari kusungisana. wakati wakachikora iwe roja Because vana kwakachikora they should go through the Methodist Church. Ndiye unopa list, not you. Because as long as muri kubvuma kuti muri kunyoreswa malisa agreement neMethodist muchibhadhara mari kuMethodist, muri maroja eMethodist. Because what it means now ndezvokuti even nyangwe development levy imi hamusi kubhadhara kuCouncil, muri kubhadhara kuMethodist. Handizvere zvamuri kuita. Saka munodini? Muri kuva chinhu chiri chenyu. What are you wasting time? Ende yamwe imi ndiye muripoti weMethodist kuti uyu anotengesa land. Ande bye bye. Thank you.